ndebe mazemba saka muri kuona zviri kuitika muri kuona chitsambarafuta ichi ichi taswera the whole day muna mu office mangu uchiona musanyeperwe hazvidyiwe izvi even nyangu ukawanza south haidyiwe inowawa ah is it right andifunga kuti ndakambodya something chinowawa so inini siyana nazvo musazvidye shuwa chaenda kuti zvinoruma futi zvino izvi ichi muri kuchiona oh chagumbuka nendi because chaziva kuti ndadya so andikudya kani siyana neni hei ah zvakaoma so,